Ini ndinonzi Mai Marape kana kuti Sara Makope. Ndabva ku Glenview area 8 muno muHarare. Testimony yangu yakadai. Pane musi wakaprofitwa murume wangu paMarape. Zvichinzi zvatakatadza kuita zvatakatadza kuita zvichaitwa nevana. Your children are going to do wonders. Yes, Baba. Yes, Baba. Zvamakatadza kuita imimi zvichaitwa nevana venyu. Yeah. Mwana wangu Levin akabva amhanya ndobva asvikosidha. Izvozvi ndakazokwanisa kutoreswa passport naLevi yandakamboedza makore mazhinji adarika tichitombomukira kumapassport ndichitadza kuitora asi ndava nayo. Look at this young man. Jesus. Your children, they are going to do wonders. Jesus. Breakthrough yenyu iri pavana. Yes, Baba. Passport iyoyo ndiri ndega ndaitadza kuitora nekataxshop kangu asi ndakanga singakwanise kuti ndinotora passport iyoyo zvaiwanda. Breakthrough yenyu iri pavana. Yes, Baba. Shungu dzenyu dzekuti ndikaita mari zvese zviri kuitikira muvana. Ndakutenda Mwari nekushandisa kwavanoita Prophet T Freddy, Prophet vakatumwa kuupenyu hwangu nemhuri yangu nekereke yese kuZimbabwe. Prophet vakaprofita kuti vanhu vachakwira ndege muno mukereke. Inini ndiri mumwe vamwe vakakwira ndege zvandanga ndisingafungire. Ameno kana paine vamwe. Mapepa andakabata ari matickets endege. Mafambiro andakaita ndege asi ekubva panapa kuenda paVic Falls kana paBulawayo nendege zvema-hours kana ma-minutes. Ndakafamba nendege dzakaprofitwa nemuprofita. Kubva mune imwe ndege uchipinda mune imwe ndege. Ndakabva muBotswana ndikaenda kuJohannesburg paOR Tambo Airport. Ndo pandaikwira ndege yekuenda kuKenya. Ndakaenda neKenya Airways. Ndakanogara muKenya ndikazobvamo nendege ndichienda muLusaka. Kaupenyu kemundege takadyawo zvemundege zvatanga ndisingazive. Ini ndakanga ndisingafungidzire kuti ndichazopindawo mundege. Zvakanga zvaita ingoti takura kana zvemapassport zvanga zvisisimo mupfungwa dzangu. Tabva muZambia takazoenda takadzokazve muJohannesburg. Asi musi wokutanga kupinda mundege haisi mota ka. Pakava nekakuvhunduka zvokuti nzeve dzakambovhara. Dumbu rikaita kunge rakazara mhepo. Asi handina kutya nokuti izvi zvakanga zvaprofitwa nemunhu waMwari. Ndakanga ndisisina kana kutya, ndaiziva kuti kwandiri kuenda ndinotosvika chete. Kachikafu kemundege aka akasikaika kekuzaza zipureti ka zvishoma asi zvichitesa zvine kautano. Izvi zvinototyisa. Kwete kutya kuti ungazvitizeka. Pandiri kutoudzwa ndiri kutozvityawo kuti musi wandichakwirawo ndege yacho. Ende handitombozvi kuti mumhepo macho zvii zvinenge zviri kuitika. Vakatokwira ndo vakutotiudza takutongozviteererawo. Ende ndege kakusi kungomhanya kunge uri kuinda zvako papa mashikwedapo.
unotonzwa kutya. Mwari wedu ndimwari akanaka, mufunge. Mwari wedu ndimwari anotigonera, anotaurisa muprofita wake kuti zvakati zvichaitika zvisati zvaitika. Muprofita waMwari anogara akatudza kuti hazvibvumidzwi kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa. Iyi confirmation of prophecy yadzoka naMama Marape kuzotaura kuti vakanzi muchakwira ndege. Ende zvakare ndadzidza chimwe chinhu, tanzwa kuti vakasumudzwa ndibaba Marape. Saka pangosumudzwa wekwako mumhuri yako, inzwa kufara kuti zvangu zvatoita. Mafaiuzi aMama Marape akavhurika mushure mekunge baba Marape vasumudzwa. Mama vachizodedzwawo vachizouya, ndo pazvavhurika.